SIS MELLY. Hamuna kuona zviri mukati menyama yake. Ndarwadziwa. Machekerwa akaita. Musoro uyu. Ndarwadziwa. Mamaisa wigi. Ndatoona maoko zvakaitwa maoko. Unitaridze mapicha. Tionei. But manje polisi kutendera kuti avigwe sei vasati vaita posting asina kuenda kuforensic. Zimbabwe ndinoziva inoita 2-3 weeks munhu ari mumoto. Ndizvozvo. Ndarwadziwa. Muchimuzorodzai hazvina kuipa. Muzorodzai achagwa hondo dzake ega. Hondo chairo. Hembe dzakabatwa inadzo onai guys, tasvika kuemelo zvakanaka. Tiri pa handikwanisi kutaridza ibhodhi nokuti yakupinda mumochari. Muchazongoona kofini yenyu. Zviri panapa zvorwadza guys. Zvekudaro vana vabata basa. Ende muri vana vadiki chimototenda mama maita basa mufunge. Vana vavaidiya vaita sei? Mama kambogezesa kana chitu naimi? Kana inini wacho ndakambogezesa kupi. Asi nokungobuda mwana uyu mwana aindidazve. Aindiona pandokupfuura bye moms. Murisai moms. Daughter. Yotikumanyira penda kuti moms chamanyira kutenga moveti yangu. Aipfuura asina kundimhorotsa, aipfuura asina kutaura neni. Nimanyepe. Madamage akamita ndo andirwadza asana. Kuita munhu wakudaro nai. Ndaitofunga kuti ameno kwakatoenda nemurungu. Guys, chirodenda mama musingambooni roviri azviite kuti mungaona magrusa pictures akadaro. Varume imbwa guys. Sorry henyu vari comment section but no man. Andizvo. Apa pafuneral pala patiri vari kugesa vega. Vaita makeup vega. Ndatopinda inini vachitoitawo makeup tikatotaridzwa mavanga tikatofukura tikatona mavanga and everything. Guys, iko zvine zvakoma nekuzimbabwe vari pano. Mazimbabwe abatana mupumalanga matidadisa. Emelo madadisa mufunge sando dzenyu. Vakomana vemiemelo vauya ndo vakusimudza bhodhi because akagurika handiti akagurika kusvika mutairohwa nei. Saka vakumusimudza tovamise vamukande mukofini. Itori meja handisoti nemhaka yei mapurisa ari kuti avigwa asina kuenda kuforensic. Chiripo saka ichi ndo changa kaisiwa kaichi chatakaona musuya ichi. Anyway, tigandizivini asi ndeye kungoti muzive kazita bhisayana basi. Yangaite kuti muzive kana ari mumuchari mune vamwe kuti ndiyani. Ndarwadziwa. Aripinda mota yamkumu. Tumela. Chisaibangaria. Mubatisei. Are you sure she must fight the person? She must fight back. She must fight back and she is going to fight back. But Saibanga. Mira. Onai ma pictures ai guys. Look at this. Amenoti munonyatsoona zvakanaka here. Onai igumbo iri. Fambisa. Onai. Fambisa. Musoro wakatsemuka kudaro kuita kutsemurwa musoro daro. Achiri kubuda ropa. Ari kubuda blood nanasi. Achiri kubuda ropa. Vedi we musoro uyu. Wamanaka.
Isa paruoko. Ingosa paruoko. Iri ndo rakachorwa. Ruoko ndo rakachorwa. Unai ruoko ro guys. Look at this. Unai ruoko ro muri kuona uko. Unai. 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 Apera. And she must fight. Yes, we wanted to fight back. Sakabanga ndo dish. Isa paruoko. Ndizvo chaizvo. Matopedza naro futi. Nebanga iroro. Bata banga. Yes. Hakuna mwana wemunhu, hakuna munhu anofanirwa kuuraya mwana womwe munhu kudai so. Uraya mwana womwe munhu senyu semba kudai hazviti. Mapurisa amira kumba. Mapurisa akona atamira kumba. Handei, saka toenda. Handiri kupinda muheshiyo. Ndinoti handiri kupinda muheshiyo. Mapurisa ari kumba kwani naye? Kuti pasaita noise ani ndokwari kuenda. Tikuenda kunoona murungu wacho guys, tikuenda kumurungu. Tikuenda kunomuona murungu. Ainodo tomubvunza nhasi. Tikuenda kumba kwamurungu guys. Iyo hanzi onai pabanga pamamupa. Wo kama mudhuze ndiani ndima ndi. Momuri kuti saka yanga achitaura kuti. Hai, sifaka ndo. Ni paso. Ndisema halo. Kanda imomo. Sa imomo. Chimbofano bvisecho zvozvo. Angasazorora kusvika awana justice yake. Ende yakaita kuti zviri grusa kuita kudamburwa bribe. Mutikwa hapana violence apa. Pakatoitwa violence chaipo apa. Aitorwisa asi zvakaramba. Yakataya kurwisa asi zvakaramba. Kucheka chokuita maoko airwisa. Achitaya kutiza. Wangu maslippers takaona tu maslippers rimwe rakakudubuka rimwe rakamira. You must fight, Betty. Fight back. Tatouya kuzokumirira wese sati kuziye but tikutomira newe uri tiri vamwe chete. Usazorore kusvikira munhu akaita izvi naiye ateverawo. Usatera. Kusvika ateverawo. Iwe vantu ndio unodziva kumba kwacho nei. Isaine fodya yake yoyo mukatimo. Mwana akamtora because kuzasi kwake kwakatoshama. Mwana akabvisa murungu anopa kutudza mwana aripi. Iwe kaunonga kugara noma ndio uno director wakumba. Chigara chinda kumberi. Kugare mu director kumba kwacho kumurungu istotevera kumasuri. Okay. Ende vanhu veML ndinoda kutenda sando dzenyu vanhu veML makabatana zvandafarira. Maseta example. Mirai muone mazarura avakaita pano. Aiwa makabatana magonesa. Mama tungamirirai vana ava. Magona zvekuti. Magona zvekuti. Ava ndwana mama. Hesh. Aiwa vanhu vekuML kandoda kupa isando. Maseta example. Team ML ish. Yes. Team ML vana mama ava. Maona ka ndokunonzi kubatana. Vamwe ava Zimbabwe rese vakurumuka ML yese vakaya kuzochema ava. Magona mandipa manyemwe wedu awanda wakufara. Ndaita manyukunyuku. Ndafara. Muripo zveshuwa.
hanzi nekuno nepapapa ava nekokoko avo nekokoko nevavavo kukona uku aiwa vakamhamira shemu vari kuuya vamwanje madadisi maseta example chaiyo kataunika diki ndasvika tosvitsi vakana izvozvi zvinenge zvadaipitika mune vamwe vedu vakatipona vakatoka demba simene uyai ndikatombozeza munhu watoichingoona pamalaini mapikicha vedu zvotikata zvinopikicha nai vedu tadi kuudza tapedza bheri yavo ondise kumemberi kuita body view naiti ayatiseizvo yatimbotebatichirega timboita zvebody viewing kai mapurisa amirira kumba mozongoti womudhari street izvozvo Shaune runyara
kamera zvino hazvinyatso kana usina moyo hazvinyatsoita mapictures acho kafashorwadza mwana imaona machekwa acho muviri ndaona chitoita makeup haimi hakuna munhu anofunga kura wachidaro mufunge chero muvengi chai chero mondi chaiyo zvandaona ka haimika ma hapana tari kuziva kazi ngavamire vanhu vari kuyanzi kubva kumusoro ende kuna munhu anocheka hakuna munhu anocheka munhu zvakadaro pane zvanga akasvika munhu yanga atori hayo drugs hakuna munhu arinomaka kubva kumusoro hapana pasi ari mupenyu because aitodza kuti aitorwisa anenge aitodza kuti akatomucheka ari mupenyu chaiko akafaka murasa ngari under something anga asiri normal anga asiri ndewapinda zvoonera akagurika kugurika mumagaya kugurwa aitoita kushandire korona ushandire korona shanda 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 ushandire korona imba Shanda, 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 korona. Apa tu shanda? Shanda, shanda. Agora é beleza, mas vai aí. Do shanda ko. Chama que ainda por cima ninguém agarrou nem murou. Mas não, mas ndikaba mukuru wangu ariko nodwa kukura ita mazima ndatokudarika ndikatomira apa ndikati mukuru ndotobaya nechimutsi ndotoenda nechimutsi shemesh masisters akai tozuranga itsitsi vatadza kuya vanofadza
vana vana vadiki zviri kuona zvinhu zvakadaro sorry vana vadiki sasa ndofunga vakuchemedza nokumona mukofini because kuza vanga chingopinda vachimuona vasingachemi bata kugezesa chitone ava begini kwakupesera kakuona akuona kuzoshuwa aenda kubva uku kusvika uku banga rakarodzera kubva uku mese muso asi mwana akabvisa bhozi kwakashamura sakaripi 8 months omwana ndozvikunetsa pano naimi ndokutadza murungu uripi pano ndomubepi pano naimi handichaenda kumba kwacho muchamuona kana uriko ndenichitomuvhidhia nhasi murungu yeye achaiko ndoda kumisa famous ndoda kutoifamba ndoyanga kuimbi ndechirungu odzingwa kusigwa refuti azviite mapurisa aripo anobudisa panezopapurisa panozobudisa pane pachitohwani odi aiwa tisati tainda tiri kuinda kumba kwacho kumurungu izvozvi ava tiri kumbobudisa kumba kwacho kumurungu kure here nepano aiwa wopadhuze toenda kumurungu gai tichinda kumurungu tomuona murungu ndozvaayo kava what time yeye ngaatimirire tiri kuuya oda kudii haisi kubuda zvakanaka bai painobuda hande tenda iduka tese Anoti murupinda kune vamwe andei chande amchiwana ivi mukwana chipinda imo pinda imo pinda ichera imo hati tungojegana tichinda andei mune moto here but ndikunda nefamily manje guys mokwana umu pindai umu mokwana umu guys ipi pindai umu mokwana umu guys ndizvongojegana mune murungu sekuri murungu ngapinze vanhu mukondamu murungu hamuna munhu aiwa ndikuda neyangu handei shifta izvo mungokanda kusura yekuchema gamba aiwa kuti ndiwe wakauraya nechirungu unoda kuimbigwa aiwa unoda kuimbigwa nechirungu kuti ndiwe wakauraya ndiani aruna newe pana yo vanhu vauya madadisa emelo aiwa ndatya nerudo rwenyu rwandishamisa aiwa rudo rwenyu rwandishamisa shemu aiwa yekuchema gamba kutona nepolisi zveguys nokuti murungu unogona kusvika akanodzinga vanhu murungu unogona kabutiburisira bvudzi saka polisi pastandby hamba redu
asi murungu nasi achapererwa because hey sis Melly angachi baba neho papa neho dzakadzikarwa makagona makamira tatingori 5 makagona vamwe sora mukati chauya ndizvo zvinoda sometimes chigandanga ichocho vamwe sora mbakuya vakati vachitya blackmail chi chigandanga chotodiwa sometimes zvandogara chinocho necessary chakashanda hona iko zvino mapumalta magesi sa megasi renyu mukaita makeup megasi renyu makuona mukaona kuti mavapfekedzwa zvakanaka ingade vakaipiswa semka aida kuti novigwa fatinotikayazungwa aida kuti mwamusa ungaboso test the Friday because of Friday kenda sometimes nongoda kuromega zvoda kuromega sometimes ndo chokwadi chitoriko utsinye wacho ende mwana nditori naye ari muincubator ana mama vainyasozati murungu yanombotaura navo chichichichi hapana paangatitera tatenda takati varafu pamangononoka chete mungade makugara makondakta SABC yauya ichitora mavhidhiyo pane izvi zvaitika izvi ngatisaya namba dzavo dzachiramba kana inonzi Daily Sun uzoida kuti mune panews murungu so ndo zvinoita taitaura naye kumba isusu ndo zvinoita maabusers isusu takamhanya ngatikwirei motikari chop pamwe akauraya pamwe kuda mukadzi demistake aisha zvakazotozviratidza ko shamwari kune shamwari kunzi kwai shamwari yake iripi ikuikwa yakatiza yabeti haina kutiza iye muwacho namurume uyu ari kutsvaga vanhu kupomedzera mhosva but imimi SIS MELLY hapana munhu angauye pamba penyu ichitora motikari yenyu imimi oisa mubhodhi yemukadzi wako matiye anenge amaona azviiti at the first place apamaneyo but kwai ndanzi chandiri kunzwa hanzi varungu vemuno vane upper hand hanzi vane upper hand varungu vanorespektwa zvakaipa muno varungu kana but ndatindoda kuzviona ini tatoda kuzviona isu mati maurayiro ava dei zviri zvekunzi kwai kudi madex kana zviri nani tauya kuno muchema mavona zviri zvataona here imi kumucheka but aiwa chiri kuratidza kudai so ukuna chikutika dzadzisha kudai so uri kuona tatunana nomuchengeta evidence yaenda hapana forensic yakaitwa vakaita alright good ndo papari kuti ndine support case number kana isati yabuda kana zvabobo kana yavapo yadaro yakufamba zvakanaka manje handizvozvo kana zvadaro manje yabho kozi nani tiri wari dini kuti kana pasina case number musiye wamaita hapana case number ndo breadwinner kumba ndo yatora midway anofana kutanga atedza kuti mulife munhu anonyanya kuda mai vake zvakaita sei ari kunyanya takuenda kumba kwemurungu kwanga kuri kumba kwabheti kumba kwemufi kwanga kuri kwaigara nemurume wake iko kwomurungu uchu ndoko tochinda zvino nhasi uchamanya akazvirega chiona mota dzisvika dzakadai amamira vasikana mai mapfekwa nemweya wemufi kuti hondo ngaitotanga kuti kana inenge yapa public ai kudai hapana zvinoita inenge yapa maziso evanhu vese kudai zvonetsa murungu uyu munozati chii dei kuchinzi anga asina eni kana chika pakuramba kutaura nemi ndo pane era ingadei makatokugamuchira ndo pakatanga era yese nekuzvitaridza kususpecta ipapo ndikurodengati pakati pamakasvika akataura nemuti aiwa soso oranza muchitoita pamwe chete zvinhu zvenyu zvinopa kuti aitoka ndisiipa kudzinga apa ndo pakatobva toburitsawo zvese kuti mari dzemainsurance mamudzizivi dzine nharo mari dzemainsurance muno muSouth Africa maiwi ndozvavanoita varungu especially panyaya dzemainsurance ndokune haireti zvekuurayirana mari dzemainsurance kuvarungu havazezi kuurayirana but 6 million imari 6 million imari yekuti anopedza aisi mari yekuti anopedzaka polisi irinesu kutotimirira polisi kupamba nesu chaiko nokuti asi murungu tingamuumburudza
downloading right. And musati mapictures makamonitumira ndangoti ha pamwe imwe but ndadzonyazoona kareality cheche pafair kareal kuti kuponda munhu kauko akarwadziwa akafa achirwadziwa shemu and aitorwisa anenge akatotraya kurwisa kaona kuti ndakurirwa siya thank you usamanidzire zvinhu ende vabereki vatadzidzawo kusamanikidze mwana kuti kwaigara kuti status maraini vanozoti kudi gara tora mwana wako tora mwana wako but tongoti wese ane ruoko pane zvakaitika ngaafe wese ane ruoko ngaafe hati regai zvimboinvestigata munozogona kushamisika pakupedzisira yakutora twist iye ari involved pane vamwe futi vari involved zvinogona kwati kuenda ikoko ari kuisa ndoda kusvika kunobva kugare mablacks mazhinji kanatauya ndakatovhunza kumarquestion ndizvozvo masemba pekuno then mwana wevanhu nganake beauty yose vede kungotogwa nemunhu just like that zvakaoma zvokuti kwai angani musikana wangu webasa zvebasa rei zvopinda pai pamedha kesi zviri kupinda papi apa muchatova kushandirana kusaka mubarorera kuti muchato kushandirana here vandi vakachata vanava iyo rodhi inogara varungu ine marodhi yakadai so iyi zvakaomazvo rodhi yakadai kuita kunge kusina kana kansela shuwa vanoita makansela emapata avo echirungu iwayo it's true. Abati mabatana shem, amabatana makurumuka maZimbabweans. Shuwa rodi kuita makomba ngocharedza mukati mai kudai. Animuona tu matimugona vakazara. Tudhara utu. Tiri kutoziva tudhara itu tunyaya tupenzi utu. Apo pa opposite. Pamba hasa paire. Pambira mutema pesa. Apo. Upani pane kombi. Pakazara varungu apo. Pakazara varungu. Kumberi. Varungu vati vauya kuzozara. Vasina kuuya kumochari. Apa vauya kuzodi. Kupala vachauika because kwakaitika uto. Avo vakamira pavo. Papi kwemi. Pakapo. Apa. Pane murume wabetu yemurefu uyo. Kupiko. Ari kuoneka other side, left side. Uku. Apa. Vatopokana vari. Apa. Varungu vatozara parodi. Vavazare chione kaitindeko. Sinde. Vatsvage pekupaka. Kana unopakira pamberi apo. Tasvika tikuya. Murungu aiwa tinotora. Akapfeka zveblack zvaraito.
Ndiwe wakauraya. Wakauraya. Hazvina mhosva. Iwa emetara. Ndiwe wakauraya. Ndiwe wakauraya. Ngatinde mudhuze chitore. Ndiwe wakauraya, hazvina mhosva, yemedhara. Ndiwe wakauraya, ndiwe wakauraya, ndiwe wakauraya, hazvina mhosva, yemedhara. Ndiwe wakauraya, ndiye akauraya, ndiye wakauraya, hazvina mhosva, yemedhara. Iwe wakauraya, mama. Oh, mama. Iwe wakauraya, hazvina mhosva. Iwe wakauraya, iwe wakauraya, hazvina mhosva. Takukama. Iwe wakauraya, iwe wakauraya, iwe wakauraya, hazvina mhosva. Marikurambira chipinemba. Hai aramba chipinemba. Yes. Hai aramba chipinemba. Aramba. Bhozi rairamba kupinda mura kutozegwa mota waramba kuti vanhu vapinde mumba. Hanzi aramba. Hanzi aramba. Pamba pake nepapi apa? Pakashama. Mbau. Kaitinde patize netinatsotora mafidhiyo. Kaitinde mtu titore video. Uyaine box misapa. Pamberi pake apa. Ngaone munhu wake, uyaine box aise mumise pamberi pake. Pamberi pake ngavaone munhu wavo pakupedzisira. Uyaimise pamberi pavo apa vaone munhu wavo pakupedzisira. Bring it here. Uyai naro muise apa pamberi pavo vaone pakupedzisira. Uyai apa. Yes, that's our tradition. Iwe nguva yekuchema gamba redu. Gamba redu. Ipe iwo. Chero pasi papo vapei vaone munhu wavo. Chero pasi ngavaone munhu wavo. Pasi papo ngavaone munhu wavo. Ngavavhurirei vaone. Vavhurirei vaone munhu wavo. Vada kuti ngavavhurei vaone munhu wavo. Ngavauye vaone munhu wavo. Uyo murefu refu uyo wakareba unge mugamutiri uyu. Ipapa ndopototira video viewing apa. Ipapa apa. Come and see. Come and see your wife. Yes, this is your wife. Yes, no, don't run away. Don't run away. See your wife. See your wife. Hey. What is that? Vachema vabatsikana avo navava maine mwana vaenda uku. Come and fight your own war. Yes, don't sleep my sister. Zimbabwean. You are not a chicken. Come and fight. Wake up and fight. Yes. Show them. Don't sleep, sissy. You must not rest. I'm your sister. Join your ancestors.
Yes. Join them. Yes. Come and fight. Yes. This is where you are living. Your house, you are denied. It's okay, but you come back to your house. Yeah. Today, You not know tomorrow. who Don't give them rest. You know who put you. You've got your weapons inside the coffin. It's fine. Come Fight. and Use fight. those. Use those. Come and fight. Come and fight. This is your own war. Yes. You know who killed you. That's why your eyes are still open. You have the picture in your eyes. Come and fight. Come and fight, baby. Come. Come and fight. This battle is yours. We are going to help you, but you will lead us to the person who killed you. We are not going to rest. We are not going to rest. We are not going to rest. That knife that killed you, you are going to use it against your people. Yes. Anogozviwa here neshona imba ine chirungu neshona hazviwi kuti muri kuti chii muimbira nechirungu kuti you are the one who killed you aimetara I was here from Friday, Oscar. I did nothing. I got nothing to do with it. I'm shocked. No, if you've got nothing to do, don't worry, my sister. The war won't come to you. But if everybody who's got a hand, I the spoke- thunder will strike. Oh, On Friday, I spoke to her. okay, all right. No, I problem. like your dress. Thank you very much. Thank you. Thank you. Danny must give it to me. Oh, no problem. I will. They're not going inside the house. They're just taking these. Ko uyu chii chake uyu varungwa chii varungwa va ndiva nani oh this one is your mom all right oh sweet lady Uyu aripo uyu. Ndewepi? Uyu akatibatsira uyu aitoda kunzwa zvaiitika anga sikatoziva. Ichi chake. No Clothes, no plate, no fork, no in. but Zvipi zvinhu zviri aiwa vasaomesere mwana mai vauri gai vatore hembe dzake But now vakaenda chii hembe dzacho handizochena nadzo kumusha havari kuenda rini zvada kuzongotora vapinda vanopapinda vatoita nhasi chandise mapurisa ava mai vakabereka chinhu musana ava ndo vanenge vanonyengera mwana ava vanondoonekwa vano kunyengera visaka vakabereka chinhu vakabereka chigombe chikwamba kumusana umu You want to go inside? yes let's go inside we must go handei mukati endei mukati mo muyadhi endei muyadhi handei muyadhi mo ngatipe zvinhu zvake ikichani tapinda vanhu vaimo vanga chimboramba chii What about pictures? The ones who were in the frames. Did you put them here? plate one We want a cup also, the one that she used to use. Her favorite. What happened to the pictures? The ones that were in the Ngatitakure frames? zvinhu tiite dispensa. Everyone with space. What about the pictures? mai vanogara panei ko ari kutaura zvakanaka wani nhasi murungu wacho ari kutaura zvakanaka wani nhasi murungu wacho What about the ones that were here? Mapictures akanga ari apa akabviswa nemuchato nemuchato. Can we have the pictures, please? no but Yes, can we have the pictures? He gave us this one only. how many do you want There were many. you want them all We want them. Where did he put them?
I took them to the lawyer, so they all have the lawyer. All of them. Or to the lawyer, all right. But why is it? But oh, there's nothing. But the lawyer, why are you fighting? You are in laws. So why the lawyer? The lawyer, the pictures. All of them. Yeah, all right. No, all right. Then come back. This one. You have problem with this one? No, this one is my sister's house. It doesn't matter if you have it. No, my sister. No, we are not fighting. No, I'm not no, fighting. No. So why is she complaining? No, don't worry. Don't worry. Can't you see that this thing is long? No, hold. So are you going to have a dialogue with the family? You are not. Why? No, hold on. Hold on. Okay, can you guys go out? Let me just. No, but are they coming after? Because the people, they are now saying they want to use the backing. Okay, guys, just a little bit. Just a little bit. I just wanted to ask, because they are running with time now. Why can you not have a dialogue? Because these were in-laws. Because we have already talked to Beauty and to Norma and to Princess. We have talked out. But you did agree. Are you agreeing when you talked, my brother? Did you agree when you were talking? Whatever that you were talking about? Yes. Or you made an agreement? Yes. Oh, okay. We talked and we finished it. You finished everything? Yeah. Oh, okay. No, we didn't agree. We just, the only thing that we agreed on is burial. They said we can't take anything because he was married to her. They said we can only take the clothes. Only the clothes. Okay, can I ask, when you were talking, guys, did you sit down and try to explain? We were not allowed to do that. All these guys, can you just go out, please? So that please, can you please go out? Oh, but please. That's another also. Please, hey. Okay, since he is saying that they are behind time, we have to go and do the burial. Are you gonna allow us, maybe just them, the sisters, and yourselves, and maybe the police officer, that you sit down and have a... No. If they wanted... Why? What? Guys. It has nothing to do with you. Can we talk? Please, hold on. Can we talk, please? Yeah. Can we talk? Yes. Okay. So, please keep quiet. Yeah. Now, if there's one problem. Yeah. If we wanted to carry the things now. Now the problem is the baki is now full. A lot of people have come. So we are only saying that if we can go and bury her and then come pick these things. What things do you want to pick? These ones. Now we can't carry the baki. They say now the baki is full. The people went to things outside. You're not coming back. You take it now, all of it. You take it now, all of it. Saka ambo inzwe mona zvinzwe musazvinetsa zvinzwe munhu anenge afa mafiro akadai kai siyai iye ndiye achazoona musarambe muchitemesera ngatimbozimushayineke phela nathi yindaba zesala ngosantanza amai uthi your language like this. Khuluma ngasingisa zakwazi. Oh, I must explain to them. Yeah, yes. Okay, they are saying, she is saying the car that they were supposed to be carrying these things with right now to take them to wherever they want to take them, they are saying it's full now. So she was asking maybe if they can put them outside on the lawn and something. After the burial, they come and collect. So you said, hold on. So you said they cannot come back. So they are saying, no, it's fine. We are leaving the things here since he was the husband. We cannot carry them now. He can keep them. Since we cannot come back and keep them. So the husband can keep the things.
Let's go. Bring Saka them. zvunza imuzvinhu ngazvidzoke. Dzoka ine zvinhu imi. Let's go, Sis Melly. Time. Yes, to put a photocopy of death certificate. Death certificate. Ja, maar hoe laat gaan het wees? Weet jy wat? Taureni, speak in English. We were speaking to you in English. You must speak in Afrikaans. Hello. When they talk, they didn't talk in English. So we Ah, didn't understand alright. anything. So you shut up now, we talk to her. Please, you shut up now. They can speak English. Thank you. Okay. What time will it be? Just after the prayer. No, don't worry. Don't worry. That's it. It's fine. Don't worry. Just maybe after the burial. After the burial. After they finish the burial, then people are in the yes, then you can come and collect them. Okay, But good. outside on the ground for them to collect. So. Okay, no. Beauty? Who's coming with you to collect it? All these people. No, not all these people. This one, they're just Not all these burial. people. Not all these people. Okay, who will come with you to collect it? Mr. Mrs. Kosana Kosana and a You friend. can come as many as you are to collect the things. Aiwa kana tazimanya tatosiya zvinhu ndokutosiya kwatotoita Bring them back. aiwa mukadaro iko zvine zvimunotiita kuti paite hondo yatiri kuda hatisi kuda kuita faita tatosiya zvatosara zvakanaka tichadzoki pano zvatopera hatidi kutoda kuita zvakanaka tichikuda kuita hondo navo zvinhu tinosiya zvakanaka pano zvatosara so beti zvinhu zvako izvona zvokuita nazvo pano musarambe muchiita nharo naye hatisi kuita nharo naye isi tiri kuti muda kuti zvamakutoita muona kutopopota don't make noise let's leave zvinhu zviri smart torova pasi tatopedza so hatiadzoki pano endei tatopedza pana patiadzoki endei kumakuva zvinhu zvatosara so hapana tiadzoka tichitora pana hatiadzoki endei zvinhu ndezvavo ngavabike vadle mudairiko ngavachibika hembe dzake vadle pana hatiadzoki endei kumakuva ini pana hatiadzoki zvinhu ngavadle ngavabike hembe vadle ngavadle hembe dzacho vachibika vadle hembe sitatopedza so hatiadzoki zvinhu tatosiya zvitadzoki pano handei ngavachidla zvinhu ngavabike Sisi Melly, pane mavarungutu ava. Varungutu ava havasi kuziya chiri kutonyasa kuitika saka ndakambotaura naye Friday ndiyakazotibatsira saka mukadzi wachiona mumwe murungu amaive uyu ashidza amai vako kuti vauye vaone nyaya iri tatosiya hembe ngavachibika vadle naitozidii hembe kwai modzoka muchatikati todzoka tichitora kudzokepi hakuna muchadzoka kutora hembe ngavachisara nadzo tiona tiwanita pisi nadzo here mumba idzidzo hembe dzo manje varungu avatu havasi kuziya zviri kuita muri kuona kuti patience zvina munotaura wazvishamisi unobvunza zvinhu zvemwana pamuri kuti pane hapana kuwirirana pane hondo unobvunza sei ndosaka nenda kutaura idialogue ka kuti munotibvumidza here tidzoke tigare pasi handitika nefamily nevanina vake nemupurisa titaure pasi varamba ndosaka nenda kuti tigowana kubvunza katoga pasina vanhu kuti alright ko mwana tichinyatsobvunza zvakanaka zvara tichida izvozvo izvi zimroimai mwana kamurumba akanoda nyaya akanoibhuwa wako akandoke makuwa kemusuya akandoke keta kuti bhokisi ritengwe kaikaka ndoka hanzi ndakazoprocessa kuti bhokisi ritengwe saka Sisi Melly tapiwa nhamba nemurungu uyu hanzi torai nhamba dzangu you need justice. Alright. Okay. Arambo sisi japinomba. aiwa tapinda zvenharo zvasingadi ini ndaida kuti ndiinde kusaidhi kwavo vachazoti uya nohwisisa uzvu tivo vabvume kugara nesu pasi tosava chinanyatsogwisa kuti why are you not speaking to the family ino ndaida kuti anyasoti aiwa come back let's sit down ndopo tonyatsokuba tichechirekodha ka andiona tinyatsorekodha tinyatsozvisungirira hake tichitaura nyaya iyi tichiwa then toitsviriridza andiona kesi namba yavepo pane kesi apa apa murungu uyu andoonekwa kuti munhu wemadrugs andoonekwa mai avo ndo vakatoipa mai avo ndo vari kunyengera mwana uyo vari kumusimbisa ndo vari kumusikoresa mai avo vakatoipa mai vavavo
Brian ramba yomurungu iye neropa iya. Uchaona zvokuita nayo. Imba ndiani kwe ndiye mayava? Ndiyawo yavaitenga but akuti it belongs to the landlord. God is still anombogara ipapo gold. Gold ndiani? Murungu. Gold aigara ipapo. Akataura. Mapepa ekumunicipality ayo yakanzi Cornelius Vandermeer. Saka panina wekuti mukadzi kauraya akati ndikatorwa zvese nepekugara saka ndezvari good. Komai vanogara ipa? Mai vanogara kurimwe side. Ende baba vomwana uyo havapo asi vari kokumba. Baba wakora vakati handiuye because kora hatane tennis tisikataure chese. Zimurai! Apinda mota ipi komurunguya? Apinda mota ipi murunguya? Ati aiwa. Ati mai vacho vati matima kusiya hembe. Ndikati takusiya mtidzoka chizitora nditakuda kusiya hembe. Zvikanzi saka titodzokana unotodzokana nini naye beauty. Zvikanzi neni navamupurisa nevavava chete. Saka that means vachauya votoda bichadi totora zvinhu. Vachauya kuberia. Noti vatotodzokana nani? Aiwa. Asi kudzoka yedu hapana chadzoka zvinhu ndezvavo. Handati ndaka zvinhu ndezvavo. Hanzi brari neropa sara regai risare. Chaona nekuita naro. Hanzi rasaramba. Brava naro. Iro ndede kuinda naro kuZimbabwe handizimuziya. Iro mwenda nerakadaro iro. Kuti kuti kana mai vane zvavanenge vachidawo kuzo vanenge vanacho. Ende varungu vanouya kunoda kunzwa mabhizinesi evanhu ne. Asi vamwe varungu manext kana kutombovhera vatombopindira kana kutomira uko. Imi munoti aita dzakuroho here kusvika afa ava vasiri kupindira. Achaita Simon kana kutouya kutoti munhu aigara apa taimuziva munhu akagara 12 years. Atiza kora kauna beti. Atiza. Handi ndativhura ndatiyaone mukadzi wako apa vhurai. Zvikanzi chi? Akatiza mai vacho vakamukweva vakaenda neyo uko vando vatoona vaya. Vanofana kunzibata bhokisi ndika ndiwo mukadzi wako. Kusumudza bhokisi mukadzi wako ndo watinde wako. Batsirana nevamwe varume. Ari kuti here rume kozi. Anotera. Kana pane polisi anotera asi ndikadai. Polisi ndo ichamupanikikiri, ichamupa hope. Polisi ndo ichamupa hope. Hanzi waizino tarisa we don't know. Ndo pane nyaya kuti totoziva kuti nemhaka yasina kurokura kusungwa. Kuda vachiri kuita investigations. Because my investigations anogona kutora time kawakarivara obva wanzi kwi. Uchifunga kuti zvakapera. Obva vati kwi zvawakoma nokusvikira. Asi mimi sisi varungu takusvika kutaura navo. Tichakupa inhamba dzavo. You speak like princess like me. Because inini ndakaita kunge ndinika. Varungu vapi? Avatu ava vada kubatsira. Avo. Ava manje ma-investigator vakangofura nepafuneral para akavaona munhu waiziya akati ko ndeipwe munhu yako. Vana varungu avasiya papa. Aye. Murungu yakatongofura nekupala. Anomboziya kora aimbomuziya kudhara. Saka akakora natombomudzwa chichikuitika. Okay. So inini zvandangoita amai ava vati me I didn't see the picture, I didn't see Betty. Ndakabva ndavavhurira kuti onei mapictures ekurawa kwaakaita vachena. Saka wavha vati you need justice guys. Saka imimi manje ndimune makutora nhamba dzavo because sikuti vakatiuraya futi. Kati nichandoona nyaya yakadai so otongoningirira. Akadi akasungwa munhu. Ipapo ndipo kundishungurudza iyi. Ndio kwakabuda sei? Nokuti ana kuenda court. Akabuda sei? Because imeda case guys. Haubudi zvokudaro. Haisi case ye theft of phone guy. Kana kuti assault. Imeda case pafa munhu apa. Akabuda sei? Ndio zvinhu zviri kundishungurudza iyi. Ndokubvunza mukadzi uya makanipa nhamba. Atodikana tano zvekese. My sister, you know this case, you can call this number. But ichipisa why ari panze? If the case my sister taona unakwenda vachita matekesi, unotonga uri mukati mombo. Ndane mamiliyoni here bail insurance haibudi anozati haibudi ipapo ipapo here. Insurance haibudi ipapo ipapo. Inofambirwa. Haibudi there and there. I process idachatofambira. Antuona. Media case unogona kutopiwa bail after 1 year uri murimandi uchingonzi mangwana waenda kuti onzi come back rini woenda onzi come back rini wozonzi bail kana zvaonekwa kuti unepe kutoti kugara sezvakaita iyeyo iye kungoti anongoenda 2 days tonzi chindamba
Yavunduka avunduka. Especially pavurwa papa yavunduka. Aiwa wakamsika bonyoka saka nekuvhara Yavunduka. but ivo sei vechivandisira varungu vavo biya kuti tine problem yakati takazodaiwo takazodai. Iye insurance yacho nacho haibhadhari mari iyi nenyaya yemafiro akaita mukadzi uyu haingobudisi mari. Ichatanga yatomboita ma-investigations ichibatsirana nepolisi vachitiza kuti kesi yakafamba sei yandakauraya. Kana ari murume hapana sendi robuda muziva. Haina mari yanopiwa. Panotomboita ma-investigations. Kana zvazoonekwa kuti maybe hapana any foul play ndopozopiwa mari yacho. Haisi kungonobuda nokuti kwaibhafa munhu. Vakatiza vakanyarara vozoclaimako zvinhu zvese zvileta. Apa kana wona chikuitika ndizvo ndiri kuti chikuitika ndekuti hapana munhu ane effect so far. Fact yacho kuti nyaya yacho yanga iri yei. Handikuona ndo parikunetsa because handikuona kuti dai sengu vakatiza vakangosiya zvese. Handikuona. But hatisi kuziva cheshe zvakaitika kuti chii. Nokuti kana tiona kuti munhu akatobata banga unotiza umiri. Handikuona unotiza umiri. Aigara akakirwa beti manje ainza nozobuda basi. Eish. Pamwe pachona waruto aitomboenda basa akavhariwa kuti iye murume uyu aitosiya vhara. Mambovunza mama, I think panyaya yembeka imbovunzai mai kumusha kuti maita sei nadzo. Vunzai. Because muzani ndikufunga kuti kudini. Varungu havana kukwana guys. Mwembe dzoswa kucharity. Dzoswa kuhospice sure. Dzoswa kuhospice uko varungu havambo believe zvedu vanhu tema izvi. Saka vunzai mai vakatora henyu. Anomuona. Zvoenda kuhospice zveshuwa. Ningangoendesa kuti ungafarire kana kungodzinaka yemunhu akaurayiwa maurayirwa akadaro unofarira. Aiwa but mai vake vanogona kuda zvinhu zvemwana wavo. Tovapa mama kwete kuti vanoda kuda zvinhu zvemwana wavo. Pane kuti vazokoti kune mwana wangu angari South Africa kangodi havana chavaona vanogona kutsida imbe dzemwana wavo. Anzi ndaisa kwa lawyer. Mapicha. Anzi lawyer atari kuda mapictures iwayo. Lawyer sei chingopinza lawyer nguva yese. Kwero lawyer arakwana pai kana usina kuuraya munhu. Unomanya kuti una lawyer wauraya here munhu. Akaoma. Aneriyo mchateshwa I'm thinking kuti ini chandonyatsofunga mukomana yakatsvaga vanhu. Ndizvo zvandonyatsofunga ini. Ane hasha uyu. Aitonzizvo ni friend yabeti pai yakapesera kufona ikataura kuti on Thursday kora kuti nanzi airasira zvinhu pasi. Kuti sanogona kuvachinisana semurume nemukadzi anozoita kuna marriage rirose. But pakuuraya anogona kunge akatsvaga muvanhu. Munhu wacho nani haitindi yangu kapo. Murume waya manasamona marekera. Ndamuona. Haona itamwa madrugs anomita sei. Ya ipapa madrugs. Anomwa madrugs kau. Iye betanga asiri kuita here madrugs nemurume wake. Atizoziye manje. Because kana muri mulafu sisimeri kunozewe. Nokuti shop ndizvozvo handiona. Ndizvozvo. Nokuti possibility yekuti vanga vari vese madrugs nemurume wake iripo. Tichida kunyasasa nyaya kusaiti kwese inogona kuve iripo asi madetails ezvakazoitika kuti pasvike pakudai ndiwo takuda kuziva chii chakaitika why akadai munhu akabatwa kane girlfriend munhu akane girlfriend akaita girlfriend then beti akamuconfronta kuti iwewo waita girlfriend alright saka uine kuziva kuti vakachata an African's wedding beti girlfriend yachanga iri munhu akaenda hanzi South African then beti akaenda beti akaenda ku court kana takaenda kupolice kora aisungwa obudiswa pabasa kana zvinhu zvese zvanga zviri belongs to beti saka anokwanisa kungomuraya because aiziva kuti ndindi nemhosva zvese ndakutongodi muchato wanga wariwo but zvinhu zvacho zvinaimi ndida kunyatsa kubvunza ini ndida kuisa zvinhu zvacho zvaaiti anenge achida zvii antonga nemotikari tu vati motikari tu mainsurance yekuwanda yegogdi aizviziya uyu nemari imwe yanga iri mumba akati aiwa mainsurance malife insurance kai malife police kai handi anenge akafa munhu handi anobuda mari kana afa saka anozoiti kutouraya zviri nani pabude mari kunongwatawe ndokuchi kunonzi kuchi mukuziva I mean
zita relocation CBD vakagara pamacheya inda oh saka vanenge vakagara ipapa mucheka zvorwadza asikana murungu wachema wakaona murungu mumwe chichema kora angane wamunotikora murume uyu afa akaroora kuti mublack nezvaaona gore rino hapami asati vablack sigeni perform but angakushidza kutozvona zvaakaita pamochari zvake zvekudherera kudai kudherera muri mega azonyatsaona kuti mochari akatoona kuti angari mahwane because mazimbabwenzi akauya ipapo mubvunza yakamubvunza akatadza takamupedzera zvakadaro inini chandirwadza ndechekuti vamwe varungu vachena sewe uri kuvahaidhira live zvakaitika hauna kwauzotonga uri mujeri sei miromo yake ndiza kuti ndeye madrugs aiwa aismoka beti ndoreva uyu murume uyu beti aismoka ndoreva murume uyu beti murume yake ndiri kwati aisvita fodya anti angagodi yagara nemurungu kamurungu keke kamaona sisimeli keke kakamira keke kamukadzi kaya mai vacho kana mwana kamwana kakauya kari keke apa kazoshedzawo mama pane finaura iri kuitika yakadai oright mai vakatida unozvionera tida unozvionera kanzwa time kakabva kati mama ndikukumbira kundiperekedzawo mai vacho novanditsanangura zvikati mwana wangu uyu akaona zvakaitika akakuona uchichema uchiti sisongo akaurayiwa zvisiri saka ndo zvandida kuziva kuti zvakafamba sei ndikati aina ndingakwanise kutaurira nemuromo but ndongokuratidzawo mapikicha ndichakuratidzai vamaona vachema vakati ndakupai nhamba dzangu idzi beti anofanira kuitwa justice ndo inoitwazvo saka imini sisimeri they were married for 12 years yeah chinozoitika mai ndechekuti asi murume ini pana chitora mavidhio murume ndave naye asi ndashaya munhu kuti anditorere mapikicha yake chai akamira paya anawo good because justice kana chiitwa mapikicha yake mangwana unenge achitotenda patwittazve anenge achitotenda patwitter zvakasimba zvose nekufacebook mupurisa ari tanyaya yacho ndiani aripi mambotaura naye ati handipo hanzi ndatora screenshot good faith very good handani chotambura tanda kutora mapikicha zvafamba sei good but nanchitoshunga samwe samaoko yatora mascreenshots comment section magona mai ndinongachidi vangadi vatoinitiata kuti pataurigwane paya vagudza mwana chigara pai kutaurigwane pangadi pataurigwana zvakanaka ipo paya asingazivi obvious asi mwana akaisiwepi nai mai hava nemwana pangaisa kuchipatara vakabhadhara kumaprivate hospital vakaisa maincubator utakwane 9 months madiaries, thank you very much. Ende makamira mudanyatsoita bheria wakaitirinda bheria kuti sei magona mufunge. Thank you very much. Thank you.
Rambai mune zandei kubury out ese. Endei. Ende tochengeta mumwe wedu. Yes, anda kutrenda kuvapa kuti tivape pressure. Ndozvo vari kupiwa pressure mai ava nemwana wavo. Username yemurungu anonzi Cornelius Vandamera ameno masini mama vechiAfrikanzi wayo. Violence yanga isingaitika tariro panguva yatasvika iyi because police iripo pakutoprotecta violence yacho. Yaiitika sei kuti violence mwana aripi? Zvasiri kuita because police iripo 1 2 3 kuti vabvume tode vanga vangokabira kuti uyai tigare pasi ndo patati kuzovabvunza manje kuti ko uyu anga asina nhumbi here. Nhumbi iri kupi? Kana kuti mwana aripi? Munhu wacho anouya here akauya ndinoaprocha mai vacho ndo vari kudza ndo vanhu vanese vari kutonga mwanaka ndoti imi mama uyai pano timbotaura imi ndo vaudza kuti yai timbotaura mama timbowa kuti nyaya yakamira sei kuko vanga vachindihwisisa uku kumba uku ndine wanga tichotaura naye amona problem iri kuti ndekuti nyaya yenyu mama itanga zvakanaka but pane vanhu vangotepera ndo vatongokuziva. Imi munowaredza paside pasina vanhu. Ndichowaredza paside pasina vanhu. Zimba inatotodza chingomere kuenda padhuze nayo. Ngomere vambotaura nyaya yawo. Kana mauda kunzwa muzenzo kwa social media. Regai auye. Regai auye ndito imi muri busy daberia ndiri busy kutaura namai makuwa kuona uko. Namai vacho. Ndobva ndachida naye mudana mwana uchinso wati chakamboitika naye mama kuti baite zvose izvi. What really happened? And ningwe kunaye kuna vanozotanga kutosakura after rainy season. Tasvika kwamuchagara guys kudzimba dzenyu mose muri kuona vamwe vakatogara kudzimba dzava vakatorara kudzimba dzenyu. Saka imi mose 2000 people watching mapedzisiro kunoko ndoku kwepesira kwenyu ndoku final destination yenyu mose mazvinzwa ka. Saka mugara magadzirira life dzenyu mugara magadzirira zvinhu zvenyu kuti zvakamira sei. Nokuti ndo pekupesira apa kuna kumwe. Papa nechikudzai kuti whether une mari yakaita sei, uri mupfumi, uri murombo, une chii, asi tosangana pakupedzisira. Ipa pano pane njira yapa. Pane chikudzai pakupedzisira topinda mugomba 1. Irore iri ndora nechikudzai. Ione ngone mazibhilioni ako asimo mumu. Nende sina kana dola imo mumu ndo matonosangana. Ndo matonoenzanirana imo mumu. Evan toisa muchatozozoka moita ka Thompson rake muchatozozoka moita iyo vanhu offer vanhu munongoyamuritira kuno vanogadzira kuno kunongoyamoyo vana kuti yavari kuisirai vakafenzerwa asa disturb vantori nekindiwo Betty was not 22 years. Angane 35. 34, 35. Angane 34, 35. Somewhere you go 34, 35. Nokuti achinda kuZimbabwe zvanga singasaiti guys state yanga ari kuti achinda kuZimbabwe zvanga singasaiti so kuzokuti avigwe pazva zvina basa guys koinga vari ku UK mukafa mongovigwa kwekuwani kafira ku America pane pauchanzi kwaitozobudai ungeone mari kana usina pepa unongovigwa kweko kuvigwa guys azvimutsi munazvo zviya kuvigwa sitongoda edu justice nchero ndikafa guys chero mukatopisa ndikoko chero mukanokanda mudhamu ndizvozvo chero mukakanda pai chero isina coffin hapana panjadzoka asi justice ndo yatiri kungoda unogomurova sei nai Jane Mapande nokuti mapurisa aripo haaroveki plus violence chaicha ikatozoitika nyaya yavo inoshaya value violence ikatoitwa murungu akarohwa iko zvino nyaya inoshaya value so the best way iripo haasi kuda urohwa
Paruda kuti payosetwa ngikiri justice ndo yatiri kuda. Ande let's hope vauya mai vaya. Asi vanouya chete. Mira ndivovhura. Mira ndivovhura. Vanouya. Chivhura. Mira ndivovhura. Ngori busy kutsvaka mai vaya. Vauya. Vauya here. Vauya. Muroi wakuti zimuroi. Aiwa sata. Kwewo wazofamba nerange rover sezvo. Indiri kumurungu. Ari ndichimubvunzisisa kuti kwewo imbonyatsotudza kuti kana imimiwo mafirwa sevarungu ndo zvamunoita. Wagona wabvunza skai kuti. Aiwa vanhu vanosiyana isusu hatitosa izvozvo tinotopa. Kose anga asi kuteera here zvanga achitodzoka nani kunoko. Munhu asi kuyazoviga munhu. Ndo zvacho zvandikushaya kuziva kuti ko chaanoitira kuti anga achibvunza vanhu todzoka nani kunoko. Ndafunga tari kutevera ini. Ko zvaakarambira kuti munhu avigirwe kunoko kuya achirambisa munhu kuti aende kuZimbabwe kuti iye asingauye kurufu. Aida kupisa. Ko murongwe munhu anakuya. Mabagara ineni munhu anozvarwa iye anokura asi kufa kuchauya. Mabagara ineni gara inesu nokusingaperi. Gara inesu nokusingaperi. Gara inesu nokusingaperi. Gara inesu nokusingaperi. Kuti tichichema nematambudziko achapera ndichafara. Baba gara ineni. Kuti tichichema nematambudziko achapera ndichafara. Baba gara inesu nokusingaperi. Gara inesu nokusingaperi. Munhu anozvarwa iye anokura asi kufa kuchauya. Baba gara inesu. Munhu anozvarwa iye anokura asi kufa kuchauya. Baba gara inesu. Anyway. Nyama yakava kuvhu ichadzoke.
Oh, zvandaifunga zvakona nyama. Atizivi. Nyama yakabva muvhu. Kurasika hasivi muri simba rangu munondipa simba. Marimu ya muri wangu takatengwa neropa raishe tava wenyu chose Marimu ya muri wangu ndakatengwa neropa raishe ndava wenyu chose vakauya vamwe vachibvunza tingapone here hongu tinoda muponesi wedu nesu tinodaro joda Marimu ya muri pamusoro yamawanikwa taungana masikati paano nechiitiko chinorwadza hazvitambiriki but ndo zvatoitika. Pane musi wokuzvarwa, pane musi wokufa. Amen. Zvisine nekuti kufa kwacho kwauya nenzira ipi. Amen. Asi zvinowanikwa mukurarama zvichirwadza zvichidii. Ngatingozvitambirai nenzira iyoyo toti Mwari achati kuda kwake. Amen. Saka hatina hedu Bhaibheri but mavhesi mose munongomasiva kuti munhu akazvarwa nemunhukadzi ane mazuva madiki ekurarama. Munhu akazvarwa pasi pano ane mazuva mashoma ekurarama. Munhu wese akazvarwa nemunhukadzi ane nguva diki ekurarama. Ndiyo nguva diki yakararama nayo. Tasati tamuziva sangoenda tisina kumuziva sezvo. Nenzira inorwadza. Tenzi tangokumbira kuti mumuchengete uko kudenga muregerewo zvitadzo zvake. Amen. Muchengete nowayo wakasarwa pana pasi. Zamara nokusingaperi. Amen. Where's your husband? He wants to pray. Who? Babona umsana manje athathe ikhulu sezulwini sandla sokuba sandla sokhanya. Busisale lethuna azolala kiwo babona umsana manje indawo engazange yalala muntu akube siyalala ehle ngokuthula uNkulunkulu. Mumukele ezulwini Jehova, mumukele babona umsana manje. Ngomumukele ecaleni ngegama lika Jesu Kristu uJesu Nazareth. Amen. Okay. Bamthatha bambeka emthini bamhlisela kwabafileyo. Yes, just once. Kubutereri kupiwa nebutereri. Hapana. Mamncane Ntondo. Oh no, Sniff. Oh, what's what? Asaka zviri right.
Bamthatha bambeka emthini bamsisela kwabafileyo. Maruva. Makatendeka Jesu mazuva ose makatendeka Jesu mazuva ose makatendeka Jesu mazuva ne mazuva makatendeka Jesu mazuva ne mazuva makatendeka Jesu. Every day and every hour you are faithful, oh Lord. Every day and every hour you are faithful, oh Lord. Every day and every hour you are faithful, oh Lord. Mazuva ne mazuva makatendeka Jesu. Mazuva ne mazuva makatendeka Jesu. Every day and every hour you are faithful, oh Lord. Atinamo Shabanika Atifani Urabano Vino Fadza Meya Yedu Kutagamu Shando Uya Kutagamu Shando Uya Meya wangu Chinyarara Mari ano zivanguva hachaita sekuda kwake iye wondi pazororo iye wondi pazororo mushaune runyararo vafambiva chazorora daitine mapapiro daiu yandizorora
chapanika tinodamu zvaurikure zitara woiza yoni unopenya nguva dzose unopenya nguva dzose. Jerusalem msangu Musa wakanaka kana napedza mabasa ndinoenda kwauri kana takunda chanoonana chazo ari mumota mababa Maki masavana. Hakuna zengi. Hapana, hawana tukukanda. Ma? Kutirisa mtegaro wani pressure streak yema afuri no gona. Semukira. Batsiranai boys, batsiranai. Masoft arifu vracho kutanga chatsamukira pawakamira apo rikawira. Zvakaoma wena iwe. Ndi watoramba kuuya wena. Ndifunga kuti Ukomana muda kukanda savana dzose. Mudoro wa 6 pages. Unatopika umtokere. Muka. Hauna basa ntasara. Tukati hauna basa. Saka muna tokere basa. Muka. Mukiri.
amai kuZimbabwe vanongodzokera palife vatinoona bheriwa yemwana wavo yese vari kumba ikoko nokuti vavanga changoona mapicha chitika pana chinhu zvavanga chaona saka vanokwanisa kunoona yese bheri yavo bva ichitanga pakupisa ngaitinde kutendi papopisa papisa ngaitinde kutendi papinyezanya kupisa manje pakupisa ma hei pakupisa unokwanda tende kutende hei popisa chene ndipoka mvura Garay, mother. Thank you. I want to do it right. Yeah, I speak to Boton or Rafuti. In addition to Tazimira disco dredu zvikatofaya zvatoita Chikwata ichi chachichimba ichi. Vaimba. Chama ndimba ifana kumadhingi. Aiwa dhingi. Ai vanhu vaimba. Vanenge vari muchimotikari chafaya. Ndowanda paidhingi Vangari pafaya. Munosvika chafaya mani. Tisu. Afaya tisu. Tisu fire. Tisu fire. Saka toita seko na kore. Arumboda gunshot. Kore tomuto bullet. Kore tomuto kudi. Todzokera kwere toita zvokudi. ukadzokera kumakwenda zvinenge zvisiri pamutemo manje unosungwa kana yakakupadza yaisi mhosva anokushutai kuti iwe trespassing thanks but naye iripisa utoona iri yakangofanana Hakuna chikoma here. Hamuna ngoma here. Yana kundokada. Marika kweri ngoma wewe kana chigubu.
Quite this is that. We good. Slogan. Dodo. Diro. Dabu. Dagi. Doro dodo. Hey. Slogan. Daddy. Dida. Dida. Bobo.
white one, that one doesn't look like the white one. The white one doesn't look like the white one. He was looking like it. Yeah, mangwana zvinenge zviri kwako kushua. Rambi. Mapengero ita pa group re. Matanga webi. Dai. Waipengera. Maumurashisa naye ndataura zvakanaka. Asingazoni namunhu anonichengeta saka nditadzogara. Marasisa munhu so. Asindongoita nchiziva ziva ndiratidza kumba ndizo. Ndio zvakakosheches. Because you not having a take the white man is not even around. Saka ufungo tanga we panapa. Pana baba anga chitotora risk de auye. Yanga iri risk because polisa pana kandopa zvaiperera pana. Ndopa zvaiperera. Anga singauyi. Tafushira Asana mamla kumuona. Mazomono darishiti. Ngati mudhambo akendenge. Ndana kana pasi. Angakarohwa nedombo. Angakarohwa nedrug. Mai wacho nhasi vanotaura musiwo weitaura nhasi vana. Mama ndasaba bakawandiwa. Vakashona kuti people are in business. Kuti waoneka here. Papa kaipa unotaura kuti unorohwa. Mapurisa tiwaya. Mapurisa kanzukaya. Vanhu vesa unorohwa. Ndiye ndikutaura anenge achirohwa. Ambona mapurisa akataura. Ataura mapurisa akati chingoti bhodisa apa idai so tichitotora mavidheo chitoona havana zvavataura. Nokuti vanhu vakawandisa chogona ngotsva. Murungu ya. Aramba kuti handisiri ndaura aramba. Aramba. Kana asina kuuraya. The way yakasheka naye saka naye midhai tingati ndiani ndiye kuzasuku akavhura munhu zasi ndiani seanga karepiwa taiti pamwe kuda Aiwa. mwana wavo yese kusvika pakupedzisira mavigiro akaita mwana wavo ese vanga vachaona but vangasasi zvakafamba sei manje live vanongodzokera monyatsoiona yese mapedza mondudza ndobva vaidhilita kana vaiona Vai
iyi kai iri kuimbwa iyi pindai pakati apa chipindai apa munyatsoita zvomungozvizaiwa yaripo mashoma iwayo iwo hudoko hwamazakati hudokodoko hwozunzaiwo vaimbireiwa dzoro mada kuzunza huza kwatira hwavanaho chipindai pakati mukibebheki chibate pindai pakati apa munozunza mazakwatira chipindai pakatizve vaimbireiwa iyo kai indai pakati apa turura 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 katundu kako turura kemakuwa turura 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 iwe turura katundu kako turura kekunyeya turura turura iwe turura katundu kako turura makundresa zvenu turura iwe katundu kako turura kekunyeya turura turura iwe katundu kako turura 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 katundu kako turura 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 katundu kako turura ndichaenda kana vapedza asati vapedza kana vapedza kurifusira ndichaendapo Wamwari uri pano wauya nekumasaisai wauya nekumasaisai Holy Ghost fire. endani unodai pagraveyard hanzi kuvideo kuti mai vagozoona kumba papedza kuita mwana wakumba
Palaida chipanda zitanda zvinakuna uchiona unogumira papa pane bunda marione Yachinja pa. Guys, that's what I'm going to